ndikada kuita ndoita weti yeropa. Murume wangu akaita girlfriend. Ndopa ndaita zvemusika ndichitengesa. Ndopa ndanyorerwa nevanhu zvikanzi murume wenyu ari kudana nemukadzi uye ndokwaatoenda. Ndopa ndasvika kumba ndopa ndasiya zvinhu ndichibva ndakushidzira bhinzi ndopa ndaenda ikoko. Right, kusangana kwatiri kuita zvakare tiri pano paChibanda Media. Nhasi tiri kunonzi iko kuBare. Handiti ndizvozvo mama? Ndizvo. Mubhuku rekwani? RekwaTimuri. Muwadi chi? Muwadi 1. Alright. Mungatango here nekuzivisa vatariri zita renyu mama? Zita rangu ndinonzi Precious Twedenga. Mune makore mangani? Ndine 34 years. Alright mama. Tikumbira kuti munatsotsanangurira vatariri nyaya yenyu kuti yakamira sei kubva pakutanga kusvika patiri muzuva ranhasi. Nyaya yangu yakatanga pakudai ndaigara ndiri munzvimbo yeCentenary. Chigara ndine murume wangu ainzi Raymond Matika. Murume wangu akaita girlfriend. Ndopa ndaita zvemusika ndichitengesa. Ndopa ndanyorerwa nevanhu zvikanzi murume wenyu ari kudana nemukadzi uye ndokwaatoenda. Ndopa ndasvika kumba ndopa ndasiya zvinhu ndichibva ndakushidzira bhinzi ndopa ndaenda ikoko. Ndichisvika ndisati ndasvika pamba paigara mukadzi yeni parodhi papa nekombi yedu inini naye tairima kumapirebheni patatenga kombi. Kombi yeye yanga ine shamwari yacho achiridza redhiyo nefoni yavo. Saka indakasvika pakombi paye ndichida kudhonza maki yekombi. Shamwari yacho ndobva andibvutira, ndobva asumudza kombi ndobva aenda. Saka pakadarika vamwe vana bva vati murume wenyu ari mudhoo iri. Ndobva ndasvika padhoo paye ndobva ndanoka. Ndobva ndateerera ndobva ndanzwa zvechokwadi mune vanhu vari kutaura. Ndobva ndagujugudza dhoo riye bva ndarivhura zvechisimba ndobva ravhurika. Ndobva ndapinda ndobva ndaona murume wangu ane girlfriend akarara asina kana kupfeka. Ndobva ndatanga kupopota ndichipopotera murume. Saka mwana wangu mukomana anonzi Vitalis akabva abuya pinda ipapo. Ndobva ati baba hamunyarere kudaro muchingurudza amai. Saka pesa pataita amai vanonetsa imimi ndimutori nedambudziko. Chindipai mari yangu yandakakukweretesai ndikwanise kuwana kupa amai vawane zvinovariritira. Murume akabva abuda panze ndobva atora shamu ndobva yarova Vitalis paruoko rekuleft ndobva azvimba. Saka ini ndakabva ndasumudza chibhagera ndobva ndarova murume kugotsi. Ndobva atendoka ndobva atora huni yanga iri mumoto pachikicheni chemukadzi ye. Ndobva andirova. Ndobva ndada kuti ndisumuke kuti akakurova painayo? Akandirova pamusana murume. Saka nguva iyoyo ndaida kuti ndisumuke kuti ndidzorere. Ndobva ndipamhidzira futi. Ndobva ndadonha pasi kuti ndichikwanisa kusumuka ndanda kukundikana musana wangu wakundirwadza. Ndobva ndakatsika gumbo robva ratadza kutsika zvakanaka. Ndobva ndawira pasi ndobva atanga kundirova. Achindirova kudaro ndobva vanhu vaungana. Ndobva pauya vanhu vakazonditakura ndobva vaenda neni pakiriniki. Ndobva zvanzi pari kudiwa ripoti yepolisi. Ndobva ndatakurwa ndaendeswa pakiriniki. Ndobva papolisi ndobva ndapuwa ripoti ndobva ndaenda pakiriniki. Pakiriniki paye ndobva ndanzi zvoni munotofana kuenda kuchipatara kuSendauBase. Zveshuwa ndakaenda nanera kubva ndatakurwa kubva ndanosiiwa kumba. Mangwana acho ndobva ndaenda kuSendauBase. KuSendauBase ndakanonoka kudzoka neripoti yekwadhokota. Achibva apinda mukoti ndobva abhadhara fine. Akanzi 10 days mujeri kana kuti bhabhadhara $100. Ini pandakazoenda nemapepa kucivil court. Kupolisi pandaenda kucivil court nemapepa ayezvikanzi nyaya yako yakatongwa kudhara. Zvochiita iwewe wodzokera kupolisi wopiwa inonzi outcome.
ndobva ndaipiwa ndinayo outcome yacho yandakapiwa kupolisi akabhadhara fine ndobva ndanzi nyaya yako yakuda kuenda kwamambo ndova kufana kutonga chinyaya ndobva ndapiwa chifi nembiri ndobva ndaenda kwachifi nembiri kuye ndobva ndavafonera semunhu ndandisisakwanisa kufamba ndobva vanditi ndichazoya ndokutakurai. Saka ndakazoona urwere hwanga hwanyanyokurisisa ndobva ndaudza kansela vanonzi vachideu ndobva ndavatsanangurira ndikati kansela hazvizikanwi inini ndogona kuzorora kurwara kwandiri kuita uku negumbo iri rinoda kuenda kuchipatara plus panguva yekuti kana nchida kuenda kutoilet ndikada kuita weti ndoita weti chaiyo ndikada kuita weti ndoita weti yeropa saka kansela kuita weti yeropa zvakatanga rini? Zvakatanga pakanhingiriki namusana. Pakanhingiriki namusana. Pandakuita weti yeropa saka ndobva ndaudza kansela ndikati handikwanise kunyara nokuti munokwanisa kuzondibatsira. Ndofunga vachideo vaya vakamira ndobva vazondifonera papera mazuva 3 ndobva vanditi mwanangu amaenda kutsvagirai munhu atada kukurapisai zvino munoda kuenda kuchipatara kupi ndobva ndati kukaranda. Saka munhu yakabva akukaranda hazvichaita nekuti vakuda kupota vachionekwa padiki nadhokta vati munhu achati zvoni muende kwachinovhiringa zveshuwa ndakaendeswa kwachinovhiringa ndikaiswa plaster ndakatorwa x-ray plaster pandaiswa plaster gumbo rekuleft rakanga rakuvara rane crack ndobva ndaiswa plaster udaro dhokta vachinovhiringa ndobva vati musana unonetsa zvakutoda mamwe madhoctors nokuti uchi wakadai unogona kuti utsvagirwe belt vandati alright vandatorwa imwe x-ray pandaenda zveshuwa ndakagara 3 months ndine plaster ndiri mumba ndisingafambe ndisingaite sei ndichiuya ndichionekwawo nevamwe nehama neshamwari kusvika ndaenda nobviswa plaster riyeri musana manje ndowakutambura nenyaya yekuti handina kumbobvira ndaurapwa kusvika pari nhasi nenyaya yekuti ndikushayiwa mari. Musana wakanzi unorapwa kupi? Musana ndakanzi zvoni ndofanira kutengerwa belt ndozvakataura dhokta chinovhiringa rekuti imbokwanisa kujegekana. Saka pandikazodzokera ndakaona urwere hwacho hwanyanyokura. Mungaiti kana idea kuti belt racho rainzi rinokosta mari? Ndina uzombobvunza. Wachitaura musana waiti musana uyu wakachii chakanyatsoitika chechezvo? Bhonzo repamusana akapesana ma-x-ray acho ndinawo. Munawo ipapa? Tora ma-x-ray. Alright. Andakatorwa nekuparire nyatwa nokuti ndakazoenda kusocial welfare kwandapuwa tsamba yekuti ndiende kuparire nyatwa hospital ndinotariswa nyaya yemusana. Saka makaenda? Ndakaenda. Ndakanoudzwa nachiremba dhokta vakati bhonzo rakanyanyopesana zvakanyanya ende wakatora nguva yakareba wakangogara usingauye kuzorapwa. Ndikati mari ndo yaindinetsa saka ndakazonzi ndizotsvaga belt kana ndariwana ndozodzokera kuparire nyatwa. Saka kubva ipapo ndinozombowana futi rubatsiro. Igore ripi iro ramakanzi mutsvage belt? 2023. 2023 munani. Alright, ndikuona madates ari pana. Alright, ndo makanzi mudzokere. Saka belt iri rakaiswa zvarova kuti muchabva musana munenge makugara naro kana kuti musana unobva wakugadzirika musina zoziva? Kunzwa kwamakaitawo? Vakati ndienda kugara nawo. Alright. Saka imimi munokwanisa here kumira mega? Kana kumira ndomira asi handikwanisi kumira nguva yakareba. Alright. Kufamba munokwanisa? Kufamba ndofamba ndine maklashi. Alright. Zviro zvafanira kuti ndikada kufamba rwendo handigoni kukwira kombi kana bhazi ndoita kukumbira ndoberekwa. Nemhaka yekuti magujuguju? Ndoberekwa ndoiswa mubhazi nokuti handigoni kusumudza gumbo. Alright. Murume wenyu mune vana naye vangani? Ndine mumwe chete. Mumwe chete?
Alright. Ane makore mangani? Ane 8 years. Alright. Imimi but vana mune vangani? Ndine 3. Okay, saka zvarwa kuti 2 ava havasivi murume ngemugara naye. Alright. Saka pamakaenda kwamambo nyaya yenyu yakatongwa chinzodini? Mambo vakati muswa anofanira kundipa 400 US cash yekutangidzira kuti ndidzokere kuchipatara. Ozondipa mombe 5. Anotanga kubhadhara mombe 3. Ozozopedzisa 2 dzacho 2025. Kubva ipapo nanhasi hana kana. Ichitongwa yakatongwa rini nyaya iyi? Yakatongwa 2023. Okay. Mapepa acho ndinawo. Alright. Saka yatongwa kudaro sofa pane zvaakambobvisa ere? Hapana. Ndotofonera chifu vacho nembiri vanenge vachingoti tichagadzirisa. Alright. So chamungada kumhuri yeZimbabwe munoda kuti kudii? Zvakutarisai kuona ipanguva ino. Ndokumbirawo rubatsiro rwokuti ndikwanise kuti ndiwane wheelchair nebelt remusana. Wheelchair, okay, yekuti ukwanise kufamba naye. Kuti kana ndikarwara ndine mwana uyu haagone kundisumudza. Saka wheelchair inenge iri nani kuti anogona kundipusha ndokukwira lift ndichienda kunorapwa muzvipatara. Wheelchair nechii zvakare? Nebelt. Okay. Yekuti kana ndiri ndega handigoni kuti chinhu chikadonha pasi ndokotama ndonhonga handikwanisi. Zvese ndomirira mwana iye. Ndanzwa muchiti mune vana 3. Panapa ndangoona umwe chete uyu. Vamwe vacho vari? Mumwe wacho musikana ndokangonzwa kuti akaroorwa aimbouya ndiri kuSentinary zvinezvi handichaziva kuti ari kupi. Aigara nani mwana? Musikana iye. Maisagara naye nini? Anga kugara natete vacho hanzi yababa vacho kuHarare. Ane makore mangani kutaura uno? Zvinezvi ane 20. Akaroorwa rini? Pane akaroorwa 2019. Alright. Saka kubva paakaroorwa haambopota achikubata here achikuona kuti muri sei? Aimbochiuya kana pandakanobviswa plasta kwadhokita chinovhiringa akambouya. Kubva ipapo haana kuzombouya. Nemukomana. Namba dzake simunadzo? Zvinezvi hadzichaita. Alright. Ane nguva yakareba sei? Atova nenguva kubva pandakabviswa plasta haana mbobvira azombobatika. Alright. Mukomana akura zvakareba sei? Mukomana ane 16 years. Ane purazi kwaari kushanda. Wapuwa mari manje mari yacho akapuwa $20 mumwe musi vanototadza kutomupa. Apa atova ne4 months. Asi kana kumbopuwa mari asi vanhu vacho ndo vari kugara naye. Alright. Ko panapa manje muri kugara nani? Pamba pani muri kurarama sei? Panapa pamba ndiri kugara nemwana wangu iye ane 8 years. Anoenda kuchikoro? Anoenda kuchikoro. Okay. Kurarama kwandoita ndezvekutongobatsirikanawo dzimwe nguva zvizhinji ndochiburitsa zvinhu zveumba nditengesa kuti ndiwane kurarama nemwana. Pari pamba pani? Pasekuru. Musekuru? Vanhu vehanzvadzi yekumusha kwaamai. Alright. Okay. Ndo vakakutorai kuti mukwanise kuzo? Nekuti ndanisisina mari yekuti ndikwanise kubhadhara rent. Ndobva vazotsvaga rori yakazopa munhu fertilizer kuti rori rizoisa zvinhu zvangu panapa. Okay. Nyaya yenyu tainzwisisa. Hamene kana zvimwe zvamuri kuda kuti mutaure futi. So vanhu vanenge vachida kukubatai kana kuti vada kukubatsirai, munokwanisa kuvapa phone number dzenyu. Daidzirenyi phone number dzenyu. Namba dzangu dzinoti 0776 227 244. Alright. Zita rinobuda ipapo? Precious Chedemo. Alright. Makaregister iri Ecocash? Ndakaregister. So vanhu vanokwanisa kukuisirai mari ipapo? Alright. Ameno kana ndizive kana ndine zvimwe zvamungade kuzivisa vanhu zvakare kana ndiwo.
rumwe rubatsiro rwandachida kukumbirawo pekuti ndikwanise kuti ndigarewo pangu pekuti vana vangu vanopota achiuya achindiona ipapo pangu ndega pekuti ndikwanise ndichigara. Alright. Alright. Kungowanirwawo kumaruzevha kuno. Chero kwandenda ngowanirwa kuti ndikwanise kuti ndigare nekutsvagirwawo zveprojekti yekuti ndikwanise kuti ndiite mukomana adzoke tichibatsirana achindionawo padhuze. Okay. Nemwana wechikoro kuti awanawo mari yekubatsirana kuti aendewo chikoro nechekudya. Alright. Ndinovimba mhuri yeZimbabwe ndonhau yatinayo panapa muzuva ranhasi kuno kubare sekutaura kwatamboita. So nyaya iri panapa hama dzangu ndeyekuti tibatsirewo hanzvadzi yedu. Nhamba dzavo ndofunga ndo dzataisa pascreen idzo. Munokwanisa kuvabata ivo direct motaura navo kana kuvasenderawo zvamunenge mavasendera paEcocash ipapo. Handitika hapana achakamboipa. Anokuoneka ine mufaro ndiManasi Manoka Chibanda. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.